ndakakura ndichingorwadzwa ndaugaenda zva baba vangu. Pandaibvunza ndandisinganyatsowana explanation yaigona kubatika. Because explanation yavaibvunza yangoti baba vako vanga vari mu vaigwa hondo, vanga vari magorira emuhondo. Nyaya yaba ake akazonetsa ati kurei. Nokuti aibvunza wose vamwe achibvunzawo kune vamwe vana kuti kandini baba vangu vari kupi. Chakanyanyozondirwadza mwana wangu one day pamwe achibvawo chikoro. Akasvika panapa ndobva ndibvunza kuti adedi, what is my totem? Then pakandibvunza izvozvo ndakabvuwa mwe wangu uchidi uchirwadza kuti ndimunyepere zvakandiremera. Saka ndopandakatanga kuona kuti zvinomushungurudza bhoza iti nai lafu. Inini mwana wangu ndomudza kuti anoerei. Zvikarwadza pakuti akatombosvikira pakungozvisasajestira nokuti iye unenge wovhunzwa oka. Tikatisi baba vako kuti tiziva kuti vapenyu here kana kuti vakafa. Baba vako vaive mugorira. Saka taiinda kumabhesi ikoko tichinobika. Kana tabika vaya vana bhuti vaiva vatova vakomana vedu manje. Panga pasina kuchipa. Asi dai Mwari akabatsira akawana baba vake uyu. Unotsvaga baba lavesu batsvuku.